mazimbabweans siyai kutengesa, siyai kusell out. Aumana munofira mahara shiri nozongofira mahara ende siyai macomrade aite yaari kuita. Wake up to the headlines, it's time for Cooley and TV. Real stories, real voices, that's Cooley and TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley and TV. Breaking every big story, Cooley and TV. No rumors, just the facts, Cooley and TV. Every update comes first on Cooley and TV. We bring the truth to the people, Cooley and TV. Stay informed every day with Cooley and TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zvinhu zvakumira zvakanaka iko zvine zviri kutambira update isina kumira mushe. Comrade Knox Chivero is in hiding after one of mfana vanoita basa rekunge vanenge vachirekodha vacho vanenge vari behind the scenes akaofka mari 20,000 rands nezvigananda. Tiri kuziva tese izvo kuti location yavo iri kudiwa zvekutodaro because last time vakazoonera mistake yakaitwa naComrade Geza yekuti zvoni vakazoti vagara ndobva vazotanga kupa location kune vanhu vaida kuzviita well wishers because Mudhara Geza was not background semunhu wekuti anga ari in a foreign land, South Africa, as we are all in. So problem yakazoitika ndeyekuti kwakatanga kubudikira vanhu vakasiyana siyana vachioffer mari, vachioffer zvakasiyana siyana, vachioffer help. Mudhara sinzi hapana source of income iri kubudikira iripo chinchi, even matenders avo anga akambomiswa, takaona zvakasiyana siyana, even kuna Parinyatwa kwavaisa maceilings, his construction company, if you know about it, yanga yakamiswa pane matenders aiita iwayo because of zvinhu zvanga zvakuitika. Matenders acho akaitwa take over akatorwa naTungwarara ndiye akazotanga kupedzisa nemacompanies ake ana prevail chinchi aya ndo vanga vakuisa maceilings nezvinhu zvakasiyana siyana. So source of income anga ama one, but now nyaya yakunetsa izvezvi manje. Nyoka Mabhunu is expected to be in Zimbabwe by Friday. Ndo pavari kuexpect kuti anofanira kunge atopa nzvimbo kudhara. I understand kuti zvinhu zvakadaro is not going to be happen cause zvikangoitika vachanomubhura zvakaomarara vachida kutsvaga a certain information, vachimuforsa kutaura certain things, and pane munhu atomirira kunomufidha information achingosvika kuti right iwe mukomana iwewe toda kuti utaure zvakati in exchange of your freedom. Ndo zvinhu zviripo zviri kubuda zviri kutaurika ipapapa. So Knox ari kudirwa futi nyaya the same issue because vanga roda kungomubatanidzira same ipapapa since nyoka achitonoti pfacha Knox wachinoti pfacha mandimo kuibata nyaya yacho. So Knox is in hiding because location yange isiri kubuda, but vakomana vaya mistake yakanoitika hombe ndekuti the production guys vaiitira Mudhara Geza are the same guys vachiri kuitira Comrade Knox because even the channel is the same, the Twitter account is the same, those guys vari kungorowa the same. So one of the guys ari kunzi akaofka that 20,000 rands kuti akwanise kunga achita se achinobudisa location. Obviously macomrades aya vanhu vakuti vakangwarisa vano understand chinhu chimaraniro achinoitwa kuti alright even asati abvuma kuaccept that amount of money anogona kuzongokuwedzerwa offer. So vagara vangochinja location, vabva vangodisconnectana nemukomana. Vakomana vangosara varipo vangogara vangori production team, they don't even know where Comrade Knox is right now. Vangosara vangori pabase power pavanenge vachingoitira live streaming ipapo, connection anenge atori ma1 havasi kubatika. So ndo update yandiri kutambira izvezvi. So that's why ndandiri kuti maZimbabweans it is very important akomana kuti musiyane nenyaya dzevanhu, ibvai pakutengesa, ibvai pakufumura vanhu. Unowana chii ukanziwo wapuwa ka 20,000 rands. Do you know how much is that in US dollars? 1,000 something US dollars. It's not that much. Zvekuti ungatozosvika pakupfudzisa munhu handiti mukuzvibata nyaya dzacho. So nyaya yekutrustana hapasina kuti pachanzi pachatemba anwa kuti this guy achazenge achizobudikira achidai so achizoita zvinhu 1 2 3 4 5 things ndo ma1 aripo izvo. So Comrade Knox vamboti rekedza ndimboenda into hiding because nyaya dzacho dzodzoka dzorema kuti uyo ari kudiwa Nyoka Mabhunu baba ari kutoti ngaatobatikira vatinopedza naye ikokoko because zvinhu zvacho zvoda kungoitika fast zvizokuti zvinenge
script pasi kudhara. Comrade Knox was supposed kunge vakaita live streaming last week, but hazvina kutombofamba neipapo because vanga vatorova marata kudhara. Unoziva kuti madhara aya vanenge vachifamba, vanenge vari kumberi pamaplans kana kuti pamets dzavo, even pakuonera, even pakunzwa nzeve dzinonzwa, kure kwemeso nzeve dzinonzwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. So munhu andiudza ati mudhara haasi kubatika kuti ari papi chaizvo kuti angazikana kuti ari pai, because location yaishandiswa namudharageza, those guys they just shifted the studio where it was, vakaendesa pane imwe nzvimbo. So vakangochinja, they changed the commander and also vakachinja the studio location. Ndo mamirira akaita zvinhu. That is the reason why izvo musiri kukwanisa kunge muchiwana live streaming, broadcasting avaisimboita aya. Saka nyaya iyoyo yakakosha kuti vanhu vangogara vachingoziva. But soon we are expecting Comrade Knox to be back on the screens vachitsanangura nekutaura. I don't know if it's possible to him kuti vangazokwanisa here kutaura kuti muri yeZimbabwe nyaya dzacho mamirira dzakaita izvezvi, so ndedzekuti zvinazodai zvikadai. And the other thing iri kunyanya kuitika ipapapa, iri kuvhiringidza, iri kuconfuse vanhu, inyaya ya 31 July, because ukaona pakunze right uya kunokuiwo zodai. So chinhu chagadzirwa chekuti the regime is in panic mode. They don't know kuti ndianani, who are the organizers of that 31 July demonstration. Ndo imwe nyaya iri kutemesa musoro iyoyo. Saka ukaona kuti vari kuvhiringidzika nenyaya idzi, vanenge vakutsvaga manje. Comrade Knox havasati vabudikira kuindosa chinhu, because chinhu chacho chiri kungorwa pasi pemuti. If you ask anyone kuti who are the organizers, the regime is still in panic mode. The regime doesn't even know kuti who are the organizers of that 31 July demonstration. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho muri yeZimbabwe. So mune dzimwe nyaya dziri kuitika ndati timboonesana zvekare. There was a court yanga iri kufanira kunge ichiitika nhasi kuZimbabwe, court trial ya Comrade Tendai Biti, but the trial of Tendai Biti and Morgan Ncube failed to commence today after the prosecution said it only received the docket yesterday. The matter has been postponed to 1 August. And mukona kwaiswa nyaya yana Tendai Biti. Why yaiswa kuna 1 August? Maskiufu kuda kuona kuti okay, ikaso kuna 1 August tichazotanga iri kudhonzana na dzimwe tambo. After that chiri kurongwa, chiri kuitika ichi, are they part of it or havasi part of the program or part of the plan? Chinhu chiri kurongwa chamusi wa 31 ichi. So vanenge vachingoona ngoti ava vachimbovaisai pasaida, timboona kuti zvichange zvakamira sei kunzoko, nekuti nyaya dzacho dzinonetsa dziri kudzoka dzotemesa musoro, and everyone is confused izvezvi kuti tikambodhila nenyaya iyi izvezvi toita zvekudii. And vanhu vari kupopota izvezvi, nyaya dziri kuitika dziri kutemesa vanhu musoro dzakawandisa. Kune nyaya dzamukanya, mukanya ndezvebasa yakaloka mastreets at the moment, because Mukanya was not supposed kunge vachitambira that debt money, but because of greediness, nzara and all the stuff, vakakwanisa kuti regedzai timbotora mari. Maybe mareasons avo vakasiyana-siyana, because nhasi vazobuda vachipa a certain explanation vachitaura kuti mari ndichazodonatawo somewhere, pane imwe a piece of money kana kuti chiside chemari chavachagura, kuti organization yavachinge vachidonatira mari iyoyo ndeipiwo, ivo vozoshandisawo zvavanenge vachida se kushandisawo. But vanhu vari disappointed zvakanyanya kuti how come kuti unoenda unogara patable yemuvengi, tingazoya tikakutrasta sei mangwana ukataura. Ivo vazoshipawo excuse yavo vakati inini I'm not a politician, handisi munhu weopposition, I'm just a human rights activist, wekuti ndinongobuda ndingotaura kuti musadaro vanhu, nekuti ndinoita se ndinongomira nevanhu semazuva ese. Ndo nyaya iripo pane nyaya dzamukanya. Saka zvinhu zvacho zviri kudzoka zvevhiringidza. The good thing now,
pane nyaya iripo yemawar veterans vanga vakaclipwa mapapiros avo. Up to now I'm happy for them. The list remawar veterans vaya vekusungwa musi wa17 October vekwageza madhezi aya vachinzi vangasvida kuita demonstrations, you know. So it's 9 war veterans including former honorable member of Goromonzi, Honorable Stephen Chagwiza was part of the 9 war veterans, but vanhu vanongozongotaura kuti 10 war veterans because they didn't know kuti ndana vanga varipo, because ma war veterans anga varipo ndana Jacob Maserera, popularly known as Baba Mudiwa, ndo ma war veterans anga varipo, ana Rozi Chirenje, Nyarai Chigudu and Kensia Jera, Godfrey Chigwerewere, Jacob Masarawira, that's Baba Mudiwa, Edward Mandikutse, Ajnei Machingura, Dexter Jena, and Mapango Mapengo. I'm not sure if Mapango Mapengo is a war veteran, but he was part of the guys vakabatirwa zvinhu vanhu vanga vari serious about the revolution. Now chakuitika ipapa ukanzwa the way yavakareleaswa yacho kuti vachipuwa mutongo kunzi tonodaiso pakabva panzi kuti kune chimwe chinhu cha 31 July chiriko, saka pakabva pangonzi aiwa izvezvi so hapana achaita sei auya achinonika vane nguva vachingodzoka vachiuya vachidzokera since vakaenda kukoti pasina kana eni mupurisa akazoya akati vanhu ava they were part of the demonstration vakazoita zvakadai. So the way vakareleaswa nayo iri very fun because if the state raises an issue, it will be pursued by a way of summons if there is need. Saka ipapapo kungoiswa imwe sign, kungopuwa rimwe bapiro takukusiyai boss makuramba muchingoya, because at the end of the day munenge makuzotanga mukutambisa nguva yadara muchingodai so munhu. Saka pakanzi pakazoita any need yekunzi vachasamonwa muchazoona vachizireze vachinge vachibatikira ipapo vachingonozongonzi right wadzoka futi uri ndururani. Saka kungosiyiwa zviya zvokungonzi tambokusiya chimboenda kunze uko tinoona kuti uchararama sei nevamwe. Ndo mamiriro akaita zvinhu, ndo mamiriro akaita nyaya dzacho iko zvino zvivhuri yeZimbabwe dzinangoti rekedza ndingopfura nepanapa pachivhitivhiti ndichinge ndichikuonesai kuti zvii zviri kuitika. Pane nyaya yemunhu achangobva kubatwa izvezvi anonzi Bekimpilo Mbezi, who is 41 years, who was arrested yesterday and akufesawo macharges ekunzi he was inciting an unlawful gathering after he posted a self-recorded video on Facebook mobilizing Zimbabweans to protest against the recent signed constitutional amendment bill number 3. According to the court documents, Mbezi posted a video on 10 July 2026 in which he was seen holding a placard bearing the message no to 2030 while encouraging members of the public to participate in a demonstration scheduled for 31 July 2026. So vari kuklemba vanhu zvamanje manje, that is the situation iripo. Ukangoonekwa uchingoda kungobuda uchingodzitaura nyaya dzacho ini zvandiri kuda ndizvongoti guys, play it safe, tambai makachenjera, don't be victims pachinhu ichi. If you know kuti iwo unozongozoda unoti toda zvinhu zvacho zvinoda kuti you should learn to change the strategies. You can't keep on repeating the same thing over and over again. Uchingoti uzodai nhasi wabatwa mangwana ubvoti woposta futi zvimwe zvikangodaro uchiziva kuti uri paground. If uri paground, just find a way yekuparticipate iri different yekuti usazopinde panguva yakaoma, because hazvisi zvinhu zvokuti zvinozonakidza ka vanhu vakusiya mhuri yako kuzongochema nenzara and stuff, and at the end of the day vamwe vacho mune makuzokuwadzirwa nyaya dzemusingaziva. But I'm not saying this kuti ndiri kutanga ndiri kudiscourage vanhu, but ndiri ngoti guys, please play it safe. Zvinonakidza kunogona kutoteerera some of us who are in diaspora chikuzoti aiwa tatitochimhanya chinhu chacho ngatitotanga, but zvinozorwadza mangwana mhuri yako yakuzochema nenzara, and at the end of the day pane pasina chinhu chavanokwanisa kunge vachizobatsirwa nacho futi nesu vanhu vacho isusu tangokuonawa mukati momwe wakungochema. It's not that good. So please guys, play it safe. Kuna vanhu vanotoziva zvinhu zvikaizvika, kuna kuzoitiswa zvinhu ndakaona vamwe vachithreatena vanhu kuna chinonzi ghost, kuna chinonzi chichi. I'll come and tell you and try to educate you about those things. Ndikuratidzai kuti how do you do those things, because imimi vanhu
When you post things on social media, the mistakes that you are doing, guys, is muri kuposta even my family members vana even mati ndiri pakati current situation pakati makutanga ma 2k, so you'll be easily traceable. Okay, ndinhinga ari pakati the next thing wakutongereka kana wati wapinzwa busy boss vanogona kuti wakusupporta this 31 July thing. So please be smart, play it smart, because you are dealing with the system in intelligence that are very serious. Do something wise, like what Comrade Knox just did. Kuti akasungobatika ameno kwavari, he's into hiding after vanzwa kuti one of the production guys are offer 20k runs kuti akwanise kunga achibudisa location kuti vari papi, vari kuchimhanya vari kupi. And then ndaraba yangozvinzwa anatombomirira kuti avazonegotiate chinchi akambambokata network navakomana. So vakomana, they are now in panic, they don't even know kuti mudhara ari papi, zvezvari kuita nezvei ari kumbodya chii. Saka muri yeZimbabwe ndangoti ndingopfura ndofana pa nyaya dzinozowanda atipedze, tinongonopaswera tikapararira tikazodidi panapa tichiramba tichingorova. Ngatisanganei pane chikamu chinotevera panapa pamanga makateerera kudai so muchinzwa nyaya dzinonaka kudai so dzinovaraidza, dzinoinforma, dzinokuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndo pachannel pacho panonzi paCoolian TV. If it's your first time kuona chivhitivhiti chinechi, gara walike, gara wafollowa, toonesana chimwe chikamu chinoteera. Ndoramba ndichingokupai nyaya dzese everyday. Muri yeZimbabwe zvadai, muri yeZimbabwe zvadai, nyaya dzese dzinenge dzichiitika. And inini I'm not afraid of anyone. Ndokudza nyaya dzese dzausatowanzwa, dzaunotya kunzwa, dzaunokwanisa kunzwa wakapfeka ma-earphones, dzaunokwanisa kunzwa wakawedzera volume, dzese ndinongokupai panapa. So gara wajoina this amazing family, subscribe, make sure to like this video kana zvichinge zvakuitira kana uri kuwirirana nezvinhu zviri panapa. Ngatisanganei muchikamu zvinotevera. Morara zvakanaka. Coolian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Coolian TV haichadzika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolian, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolian.